Konzera nezvekuti mukadzi wangu uyu muchimuona akufamba kudai munoti munhu ane utsanana bati ukazosvika kumba anouyanga kune uyanga. Takamboenda kumapurisa tikaenda pasabu ingoti foni yangu yakatsengwa ikaine mavhidhiyo yandaitora ndabva kubasa ndichione kusvika mune mabhaketi eweti yaita usiku ari mumba mabhurugwa achinja achioneka mamwe pamusoro pemubhedha mamwe pasi sketi inokururwa yogara pasi kupfeka ino kuda uende kuya papa nevaenzi kana neshamwari ndinonyara. Baba vanonyepa baba ivava vane munhu wanogara naye kunditsvagira mhosva. Taura mwana Munhu wanogara naye mumba kwangu vatondisema izvi gore rese tsinga dzemurume ezvinezvi ndochengeta vana vavo baba havauye pamba pangu havagari chinokonzeresa uyanga unenge wagara nevanhu vanhu ndine vana vavo 3 vandochengeta vandikoshesi havauye pamba pangu izvi vane mwedzi wese vachingova chingoona vana vokuseni vachidzokera. Saka dzese nyaya dzese dzokunzi uyanga dzindakazodai kutsvagirwa mhosva nokuti ndauya kuzomangana baba izvezvi handizivi chinonzi murume vana pandiri apa imhosva chiti yanda kungotsvagirwa pandiri. Alright. Somebody that will in heaven. Kunze kuti mama muchidhedhi muchidai. Handisuzivo ivo ngavataure zvepamunhu. Mubvunze iwewe. Muchiri kundidai. Ini ndinoda kuti utaure pamberi pedare kana wasiya zvekubata mishonga wasiya zvekuteerera shamwari uchadza kuteerera hama dzako tichagarisana izvo zvekuti hama dzake dzisave bana akada kuzoripota zvemusoro wake zvekuteerera masawira ake izvi hakuna hama yake iri kuwirirana zvozvake. Saka iwo asi mukadzi uri kumuda mukadzi ndachimumuda uyu bati ndati kumuda here mukadzi pane zvinezvi ndanenda ndakutika kufa. Alright chimuramba Una mambo iro. Murume uyu akandisema mumba gore rese. Ndochengeta vana vake. Ndane 5 years ndichengetawo vana vake. Takashanda tese tine property takashanda tese sezvo zvemunhu andiramba muda. Property yachina tine dzimba 2. Kozoita tine mari yatakakweretesa chimbatso 2000 haisati yabuda suzoti iri ku. Mune dzimba 2 dziri ku. Imwe yacho iri kuHarare imwe iri kuWashington. Washington kuMount Darwin. Kozoita hamami une mota takashanda tese. Pane dhambo racho rare hamami irororo ndaibikirawo ndikuridawo. Okay. Mdio kana magala coach. Saka waifanya kutoka au kuwashesha mbele shira mwepe. Mabada ila. Mabada. Okay. Pane chini chini. Masters one. Torse si teragi. Remote. Pane mastendi maviri nemota nehamami. Mira, tu mastendi ati? Ari kupa? Mwacho iri kuHarare. Tu mastendi wani kuHarare wani iri ku? Iri kwaChitenda Mondarweni. Mondarweni. Chimochi? Nemota. Ichaipipi mota? These are not. Chimochi? Nehamami. Mastendi akavakwa yanoti angori mastendi? Mastendi akavakwa. Imwe cottage imwe inotowakwa ine 5 rooms imwe 3 rooms. Okay. Hamami chimochi? Kozoita dhambo racho. Dhambo. Kozoita pane mari yatakambadzurisa tiri pamwe chete tichiwirirana. Mari 2000 saina kuya.
Machine? Kuchengeta vana vaonera kungobhadharwa. Kuchengeta vana ndachida kubhadharwa. Vana vake? Nemurume wangu. Vatatu. Kushare property? Kushare property? Handizvozvo chete. Changamiri pane mastendi 2 wairi kuHarare wairi paMount dzakavakwa pane motikari Nissan Note pane Amamu nedhampu ne2000 years yakanga vachitenderedza inodzoka. Ndokuda 1 stand nemota toshare nedhampu. Chekutanga amami ndikwanisa kumupa chikonzero mbobira chama ngatopedza nguva zvani uda kumupeya ndoda kumupa state iproperty yekumumba iri kuno kwachitenda mondarui uda kumupa state and pane motikari ya moteni taura ndikubatsira mota ndeyangu ndiyako kuamami ndeyangu kodhamu zvinenge zvite zvangu ko 2000 yemakatenderedza mari yatakatetereza i1600 asetawe changamira kuti akukwanisa kubhadhara akukwanisa kunga zesitendi chete pazvinhu zvekutataura kupa 1600 yacho hayi ndodaira tokushira mushiyana inongowese Atapedza nendotoparamba urozi takashandawo tese. Ndirikubvunza uko. Mapedza kunyora. Unoda topedza atakwanisa kunoshaya chiti akwanisa kushaya sitendi ndaweza kushaya ne1600 zvakwanisa kudhamu achindira motikari amamimbu yamo kana muti amamimbu chi chigari chematombo tozvaisa goriji dhambu rakawanda sei maishi zvinomboyana kuwana anga zvine zvakuti ngadi but ishoma nenyaya yekuti basa racho rakadzikira ndinogona kuita chii zvakadai pachigaya pandakabatanidza nevamwe initi nechangu mumwe wangu ane chakewo tiri 4 saka pane pakuda kutoshandiswa dhambu racho rese akuisitoita kwacho kunogona kuti tinetse nekuti inda handisina ground takatoendawo kuna vangu vane ground ravo kumbira kuti ndikumbira kuisa vamamiri vangu tibatane tikuita chinhu chimwe chete kana wakupa stage umuti umupa mari yamakatenderedzwa chitowana pama dhambu hapana chake amamiri hapana chake mota hapana chake unenge wagonawo here amamiri pane chikonzo chito ndikuti haisiyani mafambiro akaita amamiri tichitanga kuti tatanga kuti takuda kutumari mari takatenga stand yeshow tangonjorerana tadzoka kumba mumwe wangu akasvika kupopota timanyorerana hamuna zita rako saka mandibira akati ayewo patichazoenda kukanzu neta chenje kufona chii ndo patichazosanyana mafuta kuti toisa mazita ako nirapo ipapo
haana kuzvinzwisisa kusvika nendaramo stendi nandabatsirwa nemukoma wangu kuti tiitenge ndikati mukoma atengesa stendi ndobva atengesa stendi inini ndakasara ndakabatawo mari 1500 ndobva tabatanidza mari iye ndobva tasheyana iye ndobva atakaita zvake ndobva ndaita zvangu mari yangu ndaitenderedza ndakakwanisa kutenga imwe stendi nemari yangu ndo stendi yandakazotengesa iyoyo ndobva ndatenga hama mbiri. Mukadzi wako Bongo. unaona mgani? 3 vanadashaika. Saka vana muruma apo mumavigara nese sazokonzera kudai soinye kurambana Atenda. kana marambana ukama wapere here sinzi makabereka nese ndaandifungidzira kuti zvanga zvakanaka dai kuti davira kwana mukati kuti tisvike pano zvakanaka isusu totora gambiro randiti toenda rinori ita kuti riende kumatengi munyika totarisa zvamuda kuzoka toita way forward tokai munhu wamunonyikana ibasa vatiuidzangu mazozi kuda kutaura ndichikuonesa kuti munowana mese nyamba mafaradza but panokuva kusheya kunorwadzi kuya kunokusheya kunofadza ufanira kuti iwo kuno kwacho kurwadzi but kuno kwacho kusingarwadzi kwekuti panyaya wataura mastendi ndizvozvo ukusara nemotikari ukusara nehama mhete zvakusaba tsiri unoda kuchengeta vana ivavo but waifanira kuti aite staki yokuti akutaka zvinhu zvitsva waifanira kunge manyika dhambiro apedza kunyika maunoti mabude chii umupa uzvinzwisisa ndozvamaifanira kunge chii isasi da kukakavadza toda kuti tiwirirane nemi muri tu kuda kuti kudiwe Pamusoro mashoko angu achitaura vari kunyika nyaya iripo ndekuti stendi iri kuharare no pawataura ataura manyoresa zvamanyoresa zvazotaurira mushure moke mapedza kunyoresa ndopaatanga kutaura kuti takatenga sochi hama miyo uzvinzwisisa mari dzacho pamusoro mari dzacho ndi ndakavapa yahama miyo yashe kuvapa kana kusalapa teerera ine ndikuda kuti kuvapa kana kusalapa zvanotaura kupedzera kwazvinhu saka usateerere kubereka wadi kuti iwe unozonzwisisa zvatiri kutaura kuti no zvinhu zvako unofanira kuva zvakanaka zvakanaka uzvinhu asi kumbomuzvinyirira ende asi kudzvinyirira totaura nemi pakati penyu muri tu siri kuti hama miyo watora handitika siri kuti motikari atora wazvinzwisisa but siri kuti isusu kuti wowana kusara chokuba nyange mari yamukanga maendesa mune ichitatu mainterest akachakupa ndiwazvinzwa but siri kuti isusu for the meantime chakanaka kuti usarowo zvinobatika ngatichitorai kuti dhambu redu tinyike tokupai munhu mudare muno munonyika mese outcome zvabuda tozviwana munomuchengeta kusvika maita se manyika mapedza topa zvakanaka ndozvandokutaura naye pano zviro tingade kucheka here munhu nobanga asi tinofanira kutaura kusvika patasvika totozviziva ende chatiri kusiyira motikari nyaya yekuti mune vana mese motikari yopota ichienda ichikorokodza ichitsvagira vana chikafu unzwa zvandaura uri kuti kudii murume ini sematariro anoita changamirei handishori zvakanaka chaizvo asi ndikukumbira kuti kubva izvozvi inini zvandakaunganidza ndakatiunganidza ndoenda naye unosarawo pahama miri uunganidzawo rake kusvika penenge yapararirawo ukadaro teerera toda kukuudza ukadaro hausi kuda kutongeka bcause nyaya yandaita iri clear yokuti ukatarisa stendi takupa iye stendi watora handitika motikari takupa zvonaka hatingambotaura zvemotikari indandati inini kana iri $2 iri kubuda padhambu riripo moenda munosheya munobudisa zvaburisa expense tobvisa then mosheya dhambu thats all zvinoiwe ukadaro wakuti ipapo ndikupanza chanamiti chikumbiro changu ndechekuti ndine vamwe vari kumberi kwakuru kwangu kuru vangu ngati kana muclaim wandinoshanda ndo vakuru vangu ndivo vandakakumbira kuti
batani tikwanise kuisawo chakuipa baba no zvese zvawataura izvi ndazvinzwisise kuti ndisvike pafinal say ndataura ndatozviona kuti une vamwe vanhu vauinawo ndobva ndasvika pakuti no bheta kuti nyika redu racho shoma ripi iroro tiite zvakanaka zvinopedza kutaura isita kusiyira moti wabonza tisvika moti kada kushera unofanira kuti pamwe pacho unzwisise pana pamwe pokuti iwo pamwe pacho usade kuomesa zvimwe zvinhu imakazvara mese maimboonera muchirara mese kumbese ribodzi pamwe pacho haufanira kukakavara kana kuti tikuratidze simba redu rokuti titadze kutaura newe totaura newo zvakanaka asi iwo chitinzwa uchiziva kuti kutaura nani futi zvinotaura pamba zviri clear hazvina kana dambudziko hazvimboda kuti ukaita chakaipa unofanira kutsiva chinhu nechakanaka usatsive chakaipa nochakaipa unotsiva chakaipa nochakaipa papi usatende usingamanikiri usatende tenda nokugutsika kuti mambo ndagamuchira kwete zvokuti uswere uzoti mambo anono ndoda kuti kana ukabuda panze kuti kana ukasangana inofanira kundisirawo motikari yangu fiota ano mambo is 100%. Kana pamuteo ndokuisa. Nice. Right. Unozvizo zvatoda azvidi kukakavara, azvidi kuita sei, zvinoda kunzwisisa nyange kuradzana maemotion tozati pana marambana vanhu vanombotaura nazvisiri asi zvakuda kuti uteerere tiri kupai munhu wani munomudari muno achanona dhambu renyu murongo kuti munhu yeye munomubhadhara sei achanyika dhambu renyu aripo achiona nyange asingazivi munomisa kuti zvakadai dhambu rawanaka zvinobuda munobheka dzoka 50 bheki kupi kuno zvinoita zvine expense zvodzoka kuno zvikwanisiro zvakashanda tobvisa teisa kusaidi topedza teita tosheya tokupa mari yekutangisa pamari yataura kunzi 1600 uchiti 2000 no problem iwe unopiwa chi 900 that's all wazvinzwa pamwe pacho mune vana mesi nyange mukatodii pana pamuchasangana pabhenji pano proverb tsumo inoti kwakuparana kodohwe musisi muchi mumwa chete pano kujoinidza iso pavana vapi ivavo ndapedza chiendai mowirirana navo kuti munoitana sei navo kuti munoronga sei nyaya yedhambu ravo tapedza uchiuda kutaura taura vakwira dare ndati vakwira dare here aiwa izvo zvazvenyu chiendai moitira panze munokodzera kana warambiwa unenge warambiwa zvinowanika asi warambiwa wasiwa pokutangira imba wonayo zvawanika zvinoite zvigumburo irova zvinodarika ndai panze michishedza yatezvera muvaparidzi kana vachida kumukwirira deve pfuma vanokodzera kukwira saka mukadzi azopana nekuda $60 zvange makosti kupindurai pa$60 zvakuda makosti kumurume ndoyasara cheka pane imwe nyaya yekuti usaite upenyu hweuizi kuti uisa ukaribata kumweni kamuizi mataura ndakanyanya asi mboda kusika mukutaura izvo tiri mutongi inoona ngati chinhu chakwanisira anogona kuchinja kana kuota zvanenge ndataura murume wako uri marapa asi maikanda itakanaka $6 aina basa tita somaoko yako arikunyurira hambokera aina basa mumaoko kana mutonga vana maonza zvataura angachiratidza kuti dhamba hade kukupa angachiratidza saka ndazobvunza kuti hama miuti zvese tasvaka mashera andeka zvinaka asi mboda kutaura pamusoro ainini hanguva kufi kuti chii mwana nezuro akarwara ndikavafonera ndikati mwana ari kurwara vakaramba saka ndachitondiwane zvinondibatsirawo pane teerera usabatanidze nyaya unofanira kutaura changamiri kuti murume wangu ngaamuite vana vani vake daspo chindinga ndatoa chakaipa hachitsigolo chakaipa aripo utomuudza iwe mukomana murita vana vako vana vako kompanseta kusaitire kumaintenance wona nguva yekuti kana vana vakarwara enda vana vako daspo wazvinzwa changamire ndakapindura kuti pari zvino ndabuda enda nemwana kumagonotasinaasida kundipindure arikuti ndakaramba mameseji akaita aripo ndati monita vana vani vana vako tinomonita zvachokwadi chengeta vana vako kana atadza kuchengeta vana vako ndiri kure ndapedza next